ndaguta ini. Thank you. Kumudai sei. Sei kana. Aiwa, kusuka zini. Aiwa, timatwaira aiwa, tichiko. Ndakudze yapa kuti ndakati mimi waridze mbeta wenyu ndisuke maplate. Pamabvirira muchingobata ndakangogara. Aiwa, netete. Aiwa, ndakuzugara. Uya pano kuzugara. Kuti kusuka maplate tuiwa yesi here. Mukadzi wako. Ona. Ndauya mbana yake na. Vaudze vangogara pasi noti wona ndikusuka maplate. Yeah, very fun. Asizakaona zvakadai. Aiwa, nekukuona neona Kurukura nemurume. Ndisuke maplate. Ndauya pana ba mandipapo kurara mandibikira. Muri kungondifeeda ndiri mwana mudiki. Ndoda kuona aiwa kuzogara. Saka takagara Sana ndongogara. Mukauya kwangu musununguka ira sikana. But ndiri muyenzi kana. Aiwa, ndimi vanhukadzi. Saka kana paine muyenzi nembuzi wemunhu anofanira kuita basa ndiani? Tofanira kubatsirana kuti uyu abata ichi abata ichi kuti ndirerukirwe. Kwete kungodya chikafu chenyu ndinomedza iri. Muyenzi kana uyomba kwangu afanira kungopumbunuka so unyatso relax, umtreat like a queen or like a king. So ndichinofeeda ndo. Saka paya paunenge uchishandisa vanhu vaya vanenge vauya vaya unotizvitre. Nona unosimboti taireka. Exactly. Zvino pasi pemoyo wako andazwanyeya waenda kuti angarangogara achidya chikafu chako. Ndauzwanyei. Aiwa, kukona muyenzi anofanira kungogara. Aiwa, muyenzi anofanira kuzomonyeiwa. Aiwa, kwete kukwatisa unyewa. Vanofanira kungogara ndikandosuka maplate ndowapa chikafu. Okay, basa ngani ungosuka maplate. Kana vaenda kuzotori bataita sei nini? Hapana, utotobate babai. Ativanyei. Ai ngodya chikafu changu. Maiguru, maita sei baby? Ndinoona kuti mwakabata chino mwakabata ichi zvinoreruka.